vadikani, ndinovimba kuti muri kufara kumativi kwenyika kwese kwamuri ikoko. Tiri pachikuva chemhemberero inozvarwa neMike Samba Show. Panapa patinorakidza pasi rose kuti kumusha kuZimbabwe tigere tatata. Nyanzvi tinadzo, magamba tinawo, matarinda tinawo. Nhasi pane chikomana chiri kuita zvinogara zvakadaro kuno kuZimbabwe. Vari kutarisa vari kuno kuZimbabwe, vari kunze kwenyika, muchazonzwa nhoroondo kana toenderera mberi. Asi hatigone kutanga kana tisati tatenda vakotsveri vedu vedandemutande vanotipa masaisai ekuti tigone kutandadzana pasi rose nedandemutande zvinoendeka. Mike Samba Show is powered by dandemutande. Topa zvakare kutenda kwakakwana pamusha watigere uno watakagadzirwa neWamambo Space Creatives. Wakadiko mwanangu? Takasima mwangu. Ndinofara zvangu. Kwabviwa kwakadii? Akubviwa kuri nani? Aiwa, tinotenda. Ndinonzwa kuti une basa ratizunguza. Ukaona takudaidza pano zvauri kuita zvanzwika, tazvinzwa. Asi ine ndinowanzoti handinyatsozova mazita acho amunodaidza, asi zvinhu zvatakagara tichimboona kuti tichiri vadiki taingozviti kumamwimwi, kumamwimwi, nokuti motikari dzinenge dzichita kunge ruzha irworwo kana kuti saundi iyoyo. Ndingade kuti undipe nhoroondo yako kuti ndiwani, unobvepi, tasvika sei patasvika apa. Ini zita rangu naitwa Arnold kana kuti ndinozikana naro kunzi Selector Bass. I think chandishuta panapa ishuwa inonzi Selector Bass Blowout Festival. It's a celebration of car culture, music and lifestyle. Many entertainment inenge iri kuma-burnouts. Cars will be spinning, moving in circles. There's a competition. Ukangoramba uchidzokera kumutauro wamai, tinonzwanana. Ndaziva kuti uri kutaura zvekuti pane motikari dzinenge dzichitenderera dzichiti mwimwi, dzichita sei, dzichita kunge dzichavhundutsa vanhu, dzichita sei. Iwo wakazvitanga sei? Chinhu here chawakanodzidzira kumwe kuno kana kuti chinhu chawakasangana nacho muupenyu? Sei wakazvida? Chinhu chandakangofarirawo, ndikati passion, kungofarirawo chinhu. Zvinhu zvakaitwawo munharaunda yandakakurira, kwandakazvarirwa. Wakazvarirwa kupi? KuBreeside. Ndizvozvo chaizvo isusu tichiri madzimai echidiki kana kuti tichiri vasikana taimbozvona zvichiitwa. Inonzi Dan Bismarck. Kune studio, kune ground ranga ririko kuAcadia uko. Acadia Sport Club. Ndokwazvaiitwa tichienda kunozviona. Zvanga zvine mukurumbirawo wazvo wenyaya wenguva iyo, asi zvakazoita sekuti zvaita kunge zvadzima. Saka iwewe wakazozvisumudzira papi? Ndikakutarisa ndikuona makore ako uchiri wechidiki. Wakazvisumudza sei? Waizviverenga here? Waiona here nhepenyuro dzedzimwe nyika kana kuti waive neshamwari dzaitaura nezvazvo? Ndikati pane kwandaimboshanda, ndandimbori DJ. Saka ndaishanda mune ma-TV akawanda. Saka taita mashows sezvo vanhu vaisamaziva, taitanga kuplaya kuma-TVs usiku hwese kuti vanhu vaone kuti chii chinenge chichiitika. That way we advertised tikazokumata kuvanhu vanhu vakawanda. Ndizvozvo chaizvo. Vadiwa tarira, handiti munoona kuziva mbuya Huudzwa vairakidza vanhu pazvivhitivhiti, vanhu vachiona zvinenge zvichiitika. Handizive kuti wakawana kurudziro here, nekuti kazhinji kana chinhu chichiita sekunge wachisumudzira kana kuti uri kuita sekunge wachitanga, vanhu vamwe vanenge vachikutaura kuti izvi hazvifanirwa zvinokuendesa izvi, izvi hazviite. Iwe wakawana kurudziro here kana kuti wakangozoshingaira? Zvakafamba sei? Takangoshingaira, but now madhiraivha acho anodhiraivha mota dzacho tinenge tichikurudzirana kuti tirambe tichienda, because itori culture yedu. Ndizvozvo chaizvo. Kana yaculture yatotsika nemagariro atowo magariro wedu, atowo mutambo. Tingauti mutambo here wemhuri, nekuti ndinoziva kuti imotikari dzinenge dzichitenderera panzvimbo imwe chete dzichitenderera. Tingauti mutambo wemhuri here kana kuti mutambo wevakura, kana kuti chinokuti kune imwe mutambo yekuti siyai vana zvakada. Iwe mutambo ungautsananguri sei? Mutambo wemazera ese, because I think the youngest driver ane 12 years. Ari kupi? Ndeukupi? Ndewe muno muZimbabwe? Ndewe muno muZimbabwe. Tinoda kuti azoya pachikuva pano tumupemberere, nekuti kazhinji mazera iwayo vanenge vasati vasvika ikoko. Vadiwa tarira, ndini muri kunzwa tiri kukudzai kuti kuno kuZimbabwe vana vekuno, vakwegura, vadiki, mazera ese, panotori mwana ane makore 12 ari kuita mweu izvozvi, maburnout aya ari kuitwa iwayo. Makamuwana sei mwana uyu?
sekuru vake ndo one of mapioneers vakatanga zvemaburnouts ehe but kunaka kwazvo maburnouts acho ave registered as a sport in Zimbabwe and South Africa, saka anotorecognizwa sesport under SRC. Saka imimi munowanzoitira kupi? Munosandura here kana kuti tingati munochinja here nzvimbo kuti nhasi pada muri kuitira kuAcadia, mangwana muri kuitira kuMabvuku, svondo rinouya muri kuitira, kana kuti mune nzvimbo imwe chete yekuti vanhu kana vachida kuzoona maburnout aya vanouya kunzvimbo imwe chete? Munoitira kupi? Tinoitira kuBorodho Race Course kana kuti kuAcadia. Nzvimbo idzodzo makadzisarudza sei? Nzvimbo idzi takadzisarudza because ndo nzvimbo dzine space yatinokwanisa kuitira zvatinoda kuita. kuAcadia ndo kwakaoriginata. PaBorodho Race Course pane race course nemateresi aripo netara yekuti mota dzokwanisa kutenderera plus pari safe. Wataura shoko rakanaka rana ndichada kuzobvunza mubvunzo kuti izvozvi hazvina ngozi here? Nekuti dzimwe nguva tiri kuonawo vamwe vanozviteedzera, tinoonawo vamwe vanozviteedzera zvekuti pakanzvimbo kadiki diki kudai vanhu vanenge unenge uchitsika mabhireki iwe usiri uri kudhiraivha, uchitsika mabhireki uchiona zvichiitika, vanhu havatye here? Mutambo here unotyisa kana kuti mutambo uyo wekuti kana waujaira utsanangure tinzwe? Chinotyisa acho hapana, chinotyisa hapana. Mutambo utori safe, takaisa mabarricades ekuti vanhu havapfuuri apa vanogumira apa and then motowo dzinogumira apa. Ndizvozvo. Asi mbiri yako iwewe Arnold ndo yatanzwa kuti ndiwe uri kuita izvi, ndiwe uri kuita izvi. Sei zita rako riri pamusoro panyaya dzemaburnout? Panyaya dzemaburnout ndingati I've been doing my burnouts for the past 10 years. This is my 10th year. That 10 years tichiita. Makorokoto gumi remakore uchiita chinhu harisiri kutamba naro. Zvinoratidza kuti uri kuzviita zvakanaka. Simudza zvako nyaya yacho enda tinzi first zvoenda takaitoita parace course takatoshiya kana mari yebhasi yekudzokera kumba tikarara ipapo. But izvozvi hapa kuzara panenge paine vanhu kana 10,000. Ndizvozvo wadiwa tarira. Ndiri muri kunzwa zviri kutaurwa kakuti kana uine chidaka chekuti unoda chinhu unotochiita chete. Ari kutaura kuti vapedza mutambo vakashaya mari yebhasi, asi pamusoro pekuti aida zvinhu. Regai ndidzoke kwamuri wadiwa tarira kuti pane mumwe munhu ari kushingairira chimwe chinhu chaari kuda, asi ari kungoti akangoshayonza hazvishandi obva aedza zvimwe hazvishandi. Ngatimborambai tiri panzvimbo imwe chete tichiedza zvinhu. Dzimwe nguva tinorara nenzara, dzimwe nguva tinoswera tisina chataona, dzimwe nguva hatina profiti, dzimwe nguva tadini, asi kana zvichinge zviri mumwoyo zvichatumbuka. Ndo mashoko ekurudziro atinokupai iwayo. Onai nhasi vanhu Arnold vari kutaura matens of thousands evanhu vanouya kuzoningirika. Madzimai nevarume vanouya vakasangana here? Nokuti tinoona kuti kune dzimwe nzvimbo dzinowanda madzimai ka. Ongoro netsvakiridza iri kuratidza kuti mukaenda kumachechi uku aiwa anamai ndo vakawanda kupfuura nababa. Mukaenda kunoitwa zvimwe zvinhu zvakawanda vanamai ndivavo. Koikoko uku ungati kudi pamazera madiki vana baba nanamai ungati kunouya vanhu vakaita sei? Kwedu tingati kunouya mazera ese ende kunouya maraces ese, kunouya marudzi ese nemareligions ese. Zvekutoti pakutotengesa chikafu totomeka sure kuti kune chimwe chinenge chiri halal, chimwe chinenge chingori normal. Saka kunouya munhu wese. Kunouya munhu wese. Muri kuita zvakanaka mwanangu. Ndafara nekuti uri kubatanidza vanhu vese. Nekuti dzimwe nguva tinosarudzana nenyaya yezvitendero, dzimwe nguva tinosarudzana nenyaya yeruvara rwedu, asi iwewe uri kurakidza kuti muri kuramba muchienda kumberi nekuti zviri kufamba zvakanaka. Vanhu kana vachiuya vanongouya kuzongoona here kana kuti mutambo kuti vanotobisawo cheuviri? Vanhu pavanouya kuzoona vanobhadhira kuzopinda kuti vaone. Ndizvozvo. Tine maexpenses totenga matai, mota dzinoputika mainjini dzinogona kunoka. Tine maexpenses evenue, toda kuita marketing. But kunenge kune kids entertainment as well. Kunenge kune maartist anenge achiperforma live performances. Ndizvozvo zvanambokutenda zviya kuti uri kuvhumbamira vese mazera ese nei. Ndiri kuti idzi mota dzamunoshandisa pamaburnout, kune mota here yemhando yekuti inonzi aiwa iyi ndeye burnout iyi haisi yeburnout, kana kuti munongoshandisa chero mota? Aiwa, kune mabhima edu atinoshandisa. Sei muchisarudza mabhima? Injini yacho yakasimba plus ine simba.
rinodhonza. Inodhonza. Kune injini futi yeToyota yatoshandisa futi yatinoisa muBMW because BMW ine bhodhi rakasimba. Ndizvozvo chaizvo ndiri kuzviona kuti imimi muri kungwarira vanhu kuti ichi chakasimba ichi chakasimba. Kana uri mutambo wese tinoona kana kuti kubhora, indiri munhu webhora, kubhora kuya kunenge kuchitive first aid, maambulensi apa, machiremba apa. Imimi kana muri kuita mutambo iwoyo, izvozvo zviriko here kumashure kwazvakagadzirirwa kana kuti ambulensi inenge iriko, ambulensi inenge iriko, mafirst aid vanenge variko zvinokuitwa kune mumwe mutambo. Ndizvozvo chaizvo. Ndinoona dzimwe nguva kana ndakatarisa, mumwe anenge achityaira, mumwe achiita kunge akarembera. Uyu akarembera anenge achiita iyo basa rake nderei? Stuntman, kuenda tena vanhu kujamba pamota nekubatsira driver anenge achidrive. Ndizvozvo chaizvo, ndizvozvo. Vanhu vanoita sei kuti vauye? Imi munogutsikana naye sei kuti noti vanhu vane zvitambi vakawanda, munogutsikana naye sei kuti aiwa uyu angagone zvemaburnout? Tinoziyana because unopractiza, tinotestana. Muridzi weshow iwo unoona kuti ndinga anogonera kupefuma pashow pangu, haukangotora munhu wese wese because vanonyorera here kuti Arnold tiri kuya, wati zita rako remadunhurirwa unonzani? Selector Bass. Selector Bass rakabva kupi? Selector Bass Selector Bass rakabva zita rako rakanaka fani, ndo zita remurume wangu pakisamba unonzi Arnold. Oh, what is Arnold? Yeah, Arnold means an eagle. Saka gondo rakanaka gondo rine simba, rinoita zvakawanda zvinofananidzwa kuti ukaita segondo unobudirira. Handei zvedu tatiri kutaura tichikurukura kuti ko vanhu venyu ivavava imimi munovaona kupi? Vanonyorera here? Vanoita sei? Ukati tinozivana. Saka mukuzivana ikoko kune vamwe vechikadzi here? Nekuti kazhinji inasani ndaona mukadzi pada variko, ndinosungoona vanhu rume chete. MuZimbabwe raitinawo vechikadzi hatina, bakana chitodaidza vechikadzi todaidza kubva kuSouth Africa. Kuve muno vaperevera papi? Sei musingatidaidziwo? Vechikadzi hatisati zvanatsopinda mavari, but tinawo vanhu vari mumakomiti edu vechikadzi vasingadrive zva. Arega timbovakurudzira, aiwa vasikanaka. Kana wanzi mutambo, kana yanzi sport, tinoda kuonawo vakadzi vari kumaburnout, tinoda kuonawo varume vari kumaburnout. Takukundwa nemwana ne12 years, aiwaka ngatiendei tinozoona, nekuti kana wadzikiswa uri pamutemo, zvataurwa pano kuti zviri registered, kana zviri pamutemo zviri kuratidza kuti mutambo watendedzwa, wabvumidzwa. Pane zvamunombosangana nazvo here zvatingati tikaisa izwi rechirungu machallenges, kana kuti zvinokuunisa? Machallenges aripo pamaburnouts apa. Machallenges atiri kuita mavhenyu, hatisi kunatsowana mavhenyu. Patakatoita kuBulawayo, takatozoitira paairport yekuBulawayo, but zvisinei takazotozopuwa futi nendege pataibatanidza pataita airshow nemaburnouts necar show. Apa maizvibatanidza sei? Ungatsanangura here kuti ndege yakumbouyawo pasi here ichimhanya apa, kana imbotitsanangurira? Takapatana neAir Force patakaita kuBulawayo. Ndege dzeAir Force dzeZimbabwe dzakawanda dzinogara kuGweru, saka taifona ndege dzosumudzwa kuGweru dzouya dzotenderera mudenga vanhu vari paairport yekuBulawayo dzolenda dzadzasumuka dzodzokera kuGweru. Ndizvozvo chaizvo. Aiwa, muri kuita zvinhu zvinofadza, nekuti kana donzo renyu riri rekufadza vanhu kuti zvinhu zvakadaro zvinakidze, ndofunga kana vari kunze kwenyika kana vari muno vachazouteedza mutambo iwowo. Munowanzoita mazuva api? Muharare towanzoita 5 shows. Toita muna May, first week of June, August, October, November and December. Ndizvo. Iyoyo mwedzi makaisarudza sei? Tinoda mwedzi isina mvura, kusinga naye inenge ichiri rain season, January kusvika kunana April, saka toprefer kuzotanga muna May. Ndizvozvo, nokuti munotya kuti zvinozotsvedza. Zvinozotsvedza. Ndizvozvo chaizvo. Chii chaungade kutaura nevanhu pamusoro penyaya yemaburnout? Ndoziva kuti ndakupa mukana uri pachikuva chacho. Kune zvimwe zvinotyiwa nevanhu vasingafaniri kutya, pane zvimwe zvisingazikanwe nevanhu nekuti havazvizive. Iwe semunhu ari mazviri, woyo mukana unoda kuti kudii? Handoti maburnouts ari right. Mukatarisa maburnouts aya vakawanda, vanospina mota dzedze, ndana makanika,
vanhu vane magaraji. Saka maburnouts chinhu chekuti chinogona kutobatsira vana to stay away from drugs. There's a drug pandemic. Saka vana vakauya vakaona mota ichitenderedza mavhiri pepe vachada kunzwisisa kuti chii chiri kumboitika mumota muya tikushandisa fuel ipi, mainjini ari kugadzirwa sei, mataya ari kuchinjwa sei. It will keep the youth busy and stay away from drugs. Ndizvozvo chaizvo. Ringaite sebasa here nokuti tawirirana kuti mutambo. Saka ringaite sebasa here rekuti tinoti baba vaenda kubasa, vaenda kuburnout, kana kuti amai kana mukoma aenda kubasa, nekuti toziva kuti mazuva ano rese ibasa zvinongwira nekuti muri kuriita sei, ndima dzakasiyana siyana. Tingaitore here seimwe ndima iyi yekuti munhu asarudza kuti indoshanda kumaburnout. Totorina sebasa, totori basa, because kunochinjwa matayi, kunogadzirwa mainjini. Mota dzedza pamunoona tichidzishandisa hatishandise petrol, toshandisa jet fuel kuita kuti injini yacho iite simba. Saka paipe ana makanika vari vachitochinjana maideas vachigadzira mota kuti dzirambe dzichitenderera mukati memo. Mashoko akanaka ekurudziro, mashoko echenjedzo. Vadikani, kune vamwe vakangobata shaya yamunoti kujega shaya varingonzi kuna mabasa. Panapa Arnold ari kutaura kuti kune vamwe ana makanika vari kuita zvakati, kune vamwe vari kungouya kuzochinja matayi nokuti vanozvigona. Munhu wese ari pandima yake ari kugona zvinhu zvake zvaari kuita. Inini ndafara kukurukura newe, asi mazuva ese ndinoita mibvunzo miviri, asi umwe mubvunzo wanga watoupindura kare wemadrugs wanga watoupindura kare, asi ndangida kuti ndipindure pamubvunzo wesocial media. Ndoziva kuti haunei nemaburnout, asi une chokuita neupenyu hwevanhu vanouya, hwevanhu vari kukurukura pano. Chii chinonzi social media muupenyu hwako iwewe? Chii? Nokuti inini ndinoona social media ine mativi maviri, rimwe divi rakaipa, rimwe divi rakanaka. Saka muchidimbu ndada kuti undudze zvakanakira social media nezvakaipira social media. Indoona kuti social media is a business and networking platform. Pasocial media ndo patinokwanisa kuadvertisa zvinhu zvedu. Pasocial media ndo patikuita kuti tikwanise kuhaya madrivers from Zambia, Mozambique and other different countries tichisangana kuti vazouya muZimbabwe muno. Zvinhu zvenyu zvakanaka. Handiti muri kuonaka vana vanyamunhu kava, hanzi Zambia, hanzi Mozambique, hanzi Zimbabwe, kudyidzana kwokurakidza kuti tinodanana tiri vana vanyamunhu. Ko yakaipirei? Wataura kunaka kwayo. Chii chinoipa pasocial media? Vanhu vanenge vaiita sei zvinozoita kuti vanhu vafunge kuti social media ichenjererei? Inini kuipa kwayo kuri papi social. Asi unonyara here. Social media pana vanhu vanoda zvekutukana nevanhu pasocial media. Hauonekana isusu zvedu inandikuwe ikoko. Saka maybe ndo kuipa kwayo. Ukatsvaka chakaipa pachinhu unochiwana. Just use anything you get the right way. Mashoko akanaka echenjedzo kuti tsvagai zvakanaka pazvinhu. Saka panapa mukoma Arnold vari kutipa chenjedzo yekuti ngatitsvagei zvakanaka pasocial media. Inotimhanyisira mabasa, inotikurumidzira kusvika kwatisingagone kusvika. Aiwa, rega nditore mukana uno wokukukorokodza mwanangu. Mwari vakuropafadze pabasa rako rauri kuita. Ramba uchiita basa rakanaka. Moto wako ngaurambe uchiita. Ramba uchizviita. Inini ndinokuvimbisa kuti rimwe zuva uchandoona ndakagara mumateresis ndichidaidzira kuti Arnold. Atotenda vai. Vadikani, munoziva kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri mumaisamba show tataura nyaya yemaburnouts. Vana vadiki vamazuva ano vamwe vanga vachizviona sezvinhu zvitsva, zvinhu zvakanga zviriko kare asi zvakadzima, asi tinokutendai nokuisa moto zvakare. Saka kana kuine imwe mitambo yaiitwa kare vadikani yamunoda kusumudzira, sumudzirai dzive ndima. Nokuti kune imwe mitambo yaiitwa kare yaingoitwa mahara, vanhu vachipinda mahara, iye zvinodzaa ndima dzebasa sezvanga zvitaurwa namukoma Arnold panapa. Regai tipe kutenda kwakaperera kune dande mutande, nokuti ndo yatipa masaisai atanga tichitandadzana nepasi rose nedande mutande zvaendeka. Maisamba show munongoiziva kuti kana yonakidza zvoendeka, chiringazuva cheya chinobva chakwikwidzana nesu zvakanyanya, chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Ngatisanganei pane mumwe mukana. Svondo rinouya ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.